Good morning, good afternoon, good evening. Welcome to Prince Miller Entertainment TV. Subscribe to the channel. Follow us on all our social media platforms. Instagram, it's at Prince Miller Entertainment. Facebook, Prince Miller Entertainment. We're now available on our Facebook group, which is at Prince Miller Entertainment TV. And also on our Twitter handle, it's at P Miller ENT. Welcome to another edition of our daily news on breaking news. Today is the 8th of April. 2021. So latest regarding to the issue, and I wanna Zandanzo actually from Glenview, police are undertaking a major anti-drug operation in Glenview. Several known drug bases have been raided and destroyed, while scores have been arrested. And saka Glenview chakachaya, it's a good thing that zvikuitika. At the same time, we'd love this whole situation kuti itake shere kune nzvimbo dzakawanda, not just in Glenview, because most of our youth are now into drugs. Well, it's a bigger discussion that needs us to really talk about, because you could come my communities tinavanhu vatakakura nawo, vamwe vacho kutoti vakatovasangana nawo at the moment vakutotyisa kana kutarisa because of nyaya idzodzo. Of course tinovasema chiti but at the same time they really need our help. See, the problem in Zimbabwe is that zvakaoma mana, and at the same time hakuna mari yebhaya kuti anokwanisa kubatsirawo isusu varombo, because in many circumstances vanenge vachidawo mari kuti vakwanise kutorawo munhu wako uyo anenge achitopa that situation. So the police needs to arrest vanhu vanotengesa futi, ndo vanhu vari kuti munhu atoyeya kusouth africa kuzoorder bronguva anenge atoona kutoti ine market in the area anenge achigara. Vanhu vakadaro vaza kutombosekerera naka one report to the police kutoti vasungwe. I know kuti some of the police officers vanenge vachipohwo mari yedrink and stuff, then they look on the other side, but we need to enforce it, we need to talk about it, because tine vakoma, tine vanin'ina vapera nenyaya dzekushandisa zvinodhaka. So what the police is doing in Glenview, I think it's a good thing, and that operation should spread market yese akawanda. Even macho mumasuburb macho mumo mutonova vanhu vari kutorwarowa zvinodhaka izvozvo. Soko handiziva kuti kune kushaya mabasa here, handiziva kuti kunenge kuri kushaya zvekuita here, but at the same time we really need to have an awareness regarding to this whole nyaya yemadrugs. So on the screen right now there are some people who have been arrested in Glenview, pakatanga operation iyi, and let the police continue vachisungo vanhu vavo vavarira, and ngavapiwe mitongo yekuti it will set an example to all other drug dealers across Zimbabwe vari kudestroya mayouth edu nenyaya yekushandisa zvinodhaka izvozvo. So guys, let's talk in the comment. This is our daily news and breaking news on Prince Miller Entertainment TV, and I'll keep you guys up to date with the latest regarding to nyaya iyi. But I'm happy that the police are actually doing something regarding to nyaya iyi. And also let's ask the community help tiwaratidze kuti nengerikine anotengesa mumbo, nengerikini anotengesa bhurongo, nengerikini anotengesa bhurongo. Ngasaatye, ngatovataurire kuti nengerikini wapo uyu ndiye ari kudhostora mayouth edu, and that person should be arrested. And ngasiachengete mbavha, ngasiachengete madrug dealers mumacommunities mamana, vanhu ngavasungwe, vanhu ngavavharirwe, because mwana wako chachaya, even mukoma wako kana munin'ina wako anotodzamara atova hooked up nevakomana avo. Ukatoona atodaro chete votoziva kutoti it will end in tears, because kuti azonyatsosiya zvemadrugs zvaanyatsosiita munhu kwaye panotora nguva, and it will be hard work for both parents. Kana vabereka pasisina, imimi sakoma kana vanin'ina kana vanasisi munoema kutopinda busy yekutoti atosiya zvinodhaka, and anenge akutoda strict guidance yacho yakasiyacho neminamato yakasimba, otherwise so let's talk about it in the comment section. And I'm so happy that the police are doing something regarding to this whole situation. Guys, let's talk. This is our daily news and breaking news on Prince Miller Entertainment TV. Thank you very much for listening and watching.